ya ndoti kwamuri vana kune avo vese zvavo vachange vaine mubvunzo yekubvunza muchange muchitivhunza zvakare kuTwitter kwedu tinokudavirai. Mubvunzo ngaiuye zvayo, munodavirwa zvakasungunuka kuchannel iyoyo yeYouTube channel yakanzi Mbuya Mavhu Chigarama Paedziva. Tikangova nemubvunzo yedu kuTwitter ikoko tinenge tichidavirwa chaizvo, saka takasungunuka kunge tichisangana ikoko kuchannel YouTube channel yaMbuya Mavhu Chigarama Paedziva kana kuti Ambuya Mavhu Mbira Group. Saka tinosangana nemubvunzo yedu ikoko muchange muchidavirwa zvakazara kune zvamunenge musinganzwisisi nezvamunoda kuziva nemakope zvakare. Munokwanisa kunyorera makope enyu ikoko muchitodavirwa kune vanenge vachirota upedzavo vasingazivi kuti zvinorevei zvazviri kutyisa kudai. Munodavirwa zvizere kuti muzive kuti ndochiita sei kana ndasangana nemakope akadai. Tinotenda.